Taura kivinyai. So nini nyaya yakandiuya kuti ndiye kusoma marakuru inyaya yenhumbi idzi inhumbi dzandakasiyirwa nemurume. Saka nhumbi idzi ndadzisiyirwa nemurume. Taigara tese kwaStuart. Basa ndokubva rapera, rakapera nenyaya yestrike. Saka kupera kwakaita basa nestrike, baba ava vakabva vatsvaga basa ndokuenda kuTarani, ndokunogara kuTarani. Vakanditi handei, ini ndikati kwete handikwanisi kuenda kunogara nemi kuTarana nenyaya yevana. Imimi munoenda kubasa tichichengetedza vana nokuti kune musikana anga achita form 4, kune musikana anga achita grade 7 nekamukomana kanga achita grade 1. Zvikanzi inini handikwanise kuti ndikuchengetei nemhaka yekuti vana vakura varege vana ava kukura kwavaita vana ava vanoroorwa. Ndikati inini handirase vana vangu nokuti vana vangu ndoupenyu hwachi vamangwana. Saka baba ava vakabva vaenda havana kudzoka, ndokusiya hembe dzavo. Saka hembe dzavo dzavakasiya idzi nanhasi havasati vadzoka. Hembe dzavakasiya idzi pakanga paine tsvimbo. Tsvimbo iyi ndakaiona iripo 2010 ndichitanga kugara navo. Saka pandakagara navo 2010 ndakavabvunza musi wa10 December, ko isusu tirikugara tese, tsvimbo iyi ndeani? Tsvimbo iyi zvainenge yemudzimu wani. Zvikanzi tsvimbo iyi ndeyaamai vangu. Zvairi tsvimbo yaamai vangu, amai vangu vakashaya. 2010 iyo ndogore rakashaya amai vangu, ndoratakatanga kugara tese tisingazivi wangu mwedzi yavakashaya. Zvikanzi ndeyaamai vangu. Saka ini handina kuenderera mberi neda kubvunza kuti tsvimbo iyi sei tazogara nayo, ndakangoichengetawo. Saka kuenda kwavakaita vakabva vasiya tsvimbo iyi nembatya dzavo, ini ndokuchengeta. Gore rakapera muna October, zvinhu ndobva zvatanga kutsva nokuti patakabva kwaStuart ndakagara muMairozi, ndabva muMairozi ndopandakazoenda kunogara kumuvhovhu kwaBhiti pari zvino kwandiri kugara. Ndatokumbira pekugara ndonoti mari yerendi iri kundinetsa, ndoti chikoro ndoti rendi iri kundinetsa. Ndopandakati inini tsvimbo iyi ndinayo. Muna October pakatanga kutsva dzimba kumuvhovhu kwaBhiti, dzimba ndobva dzatsva dzimba dzakatsva 11. Yangu ini ndo yakaita yechi12 uri musi wechipiri. Ndabva kuno kumusika ndasvika pamba paya ndopandakaona imba yaita sei yatsva. Imba yatsva ndopandakasimuka inini mangwana makuseni uchiri chitatu. Ndikabva ndaenda kumba kwemukomana, anova mwana wemukoma wababa vandaigara navo, anova murume wangu. Hatina kunetsana, hatina kuramba nasi, wakati takakonana nenyaya yevana yekuti siya vana udhana. Ndobva ndaenda ndikati nhai mwanangu, tarisa imba yatsva. Imba zvayatsva, zvinhu zvatsvira mumba umu, tsvimbo yatsva mumba umu, mamune 2 bags dzesimende dzadzidzi kuti ndigadzirise imba yangu. Nemagumbeze ekamwana kamukomana kakasiyiwa nababa kanga ne 13 years, ezvo svika ne 14. Ndobva ndati inini imba iyi ona yatsva, zvinhu zvatsvira mumba umu, tsvimbo iyi ndeyababa wako. Ndopaakanditi imi musandiudze nyaya yekuti tsvimbo iyi yatsva ndeyababa. Makadii kundiudza pesa kuti mune tsvimbo yamugere nayo. Nhasi maona kuti tsvimbo yatsva, imimi nababa muchizivana, makabata mese nababa. Zvamakabata mese imimi nababa muri kuzivana. Nhasi maona kuti tsvimbo iyi yatsva, saka maakuti ndeyababa. Ndakanyara nazvo chaizvo izvozvo. Inini ndakabatikana nazvo ndikati mwana uyu ndiari kundiudza mashoko aya nhasi. Nepese kwatakabva kumashure kundiudza kuti inini ndine tsvimbo yapisa dzimba dzake. Ko inini yangu ingava neimba yaita sei yatsva. Baba vake takakonana tichiti ngatitore hembe tikatombofamba, iye achitombofamba yekuti inini dzokeranai nababa, ndichiti handikwanisi kudzokerana nawo nokuti munhu haasi kuda upenyu hwevana vangu. Inini handingakoshese rudo rwokuti tigarisane vana vangu asingavade, kwete hazviite. Saka ndadaro mukomana akati musatombondiudze izvozvo nokutoti ndakatsamwa nenyaya yedzimba dzangu idzi. Inini ndabatikana. Pandakabatikana ipapo mukomana akada kuzoda kunditaudza, inini handina kuda kumufarira matauriro ake nokuti inini ndanga ndakatotsamwa nenyaya yekuti ininiwo ndakatopindawo mudambudziko rekutotsvirwawo kwakariko. Saka mukomana akazoenda akanotaura kudare kwedu. Anotaura kudare kwedu ndobva tanzi tayananiswa, wakati aiwa iwe mukomana usadaro. Inini shoko rakandanyanya kundirwadza nderekuti uyu mukomana uyu nhasi ndozomupisira dzimba, akasangana netsaona, akarohwa nemota, akatakurwa akati zi.
Baba vake vakamutadza, anova murume wangu wacho, vakamutadza. Ndikati kwete, mwana ndiye uyu. Akatakurwa kuenda kuHarare, akanogara kuHarare. Mari yandaishandisa yanga iri yangu yaikwidza baba wake bhazi vachienda kuHarare kunomuona muchipatara asingazivi asingadii. Ndokudzoka kusvika naadzoka, akadzoka akangodaro. Ndikamuchengeta, mai vake vakagara vari apa. Ndaimira, mai vake obata ndiro, tomutanga kumupaka chikafu. Saka tomupaka chikafu kuti ararama. Mfemeza mbichana ndamungu. Mukomana wacho ndopi? Iye akagara apa. Ndiyo mai wamamangarira. Kuti akakuti makapisa mudzimba. Inini ndini nyanga yapisa dzimba. Kwa diera. Kwa Biti. Kwa Biti. Oh. Saka inini ndikarwadziwa. Ndarwadziwa inini. Mukomana uyu. Dai inini ndandichinzi ndine chakaipa. Nemabatire andaimuita. Nemadiro andaimuita ndichiti mwana uyu akafanana nemwana wandakabereka nababa wake. Zvinobuda here izvozvo zvakaramba zvichindirwadza. Asi mwana wenjai. Uyu mwana wapamukuru. Mukoma wemunhu. Ndiani baba ndiani? Nonza ndichama. Ndozi toast. Taro ndozoke. Ndozi toast swana. Toast. Saka zvadaro mukoma dzimba idzi October dzakamboita kunge dzatimire kutsva. Ndobva dzatanga futi kuita sei kutsva dzimba dzidzi. Dzatsva dzimba dzidzi. Ini kana Chimiro mukomboni macho handisisina. Kwakanzi kuri kuuya kwakagarwa dare. Todii? Kwauya maprofita here kana kuti kwauya ng'angwana? Kataiwa konga kuuya maprofita, ngakuuya maprofita. Usiku weFriday ndichimuka Saturday ndakaona mchinja usi mune tsvina. Ndakasimudzwa dombo raiswa pasaiti. Ndikadedza manexi ndona iwe muno zviri munhu. Zvinowanika handina kutaura. Mangwana Sunday jinzi kuri kuuya maprofita ari kuuya nhasi. Ndamuka ndaona dombo riye pakanga netsvina ndaona paiswa chijira chebreak pacherwa ivhu. Dombo riye radzoserwa. Ndopandakasimudza ndikati kuchichi futi. Ndasimudza ndikaona chijira chebreak. Chijira chii? Ndikaudza chairman wemuoni zvandaona mopari kumba kwangu. Muchinja usu chairman wazouya. Nyaya iyi sekutaura kwataita nyaya ndobva yatekeshera mukomboni. Maprofita yaye ndokuzoti ndimi amai mune hondo yamuinayo, zvamuine hondo yamuinayo nezvababa izvi zvangobatana. Ndikati zvinongobatana papi? Zvikanzaiva zvabatana. Chinyanga chii ndokutorwa ndokunopiswa. Chapiswa chinyanga chii? Svondo rakapera paseri. Kwauya mheno Gaura anzi abva kwaMurewa. Auya Gaura uye abva kwaMurewa. Gaura uye vadedzwa wapinda mudare. Dare rawo handina kuzoti rapinda papi. Vandidedza anzi veikuru. Ndaenda. Zvikanzi naGaura uye amai imimi mumba menyu mune hembe dzemufi dzakasungwa dzamakachengeta. Ndikati kwete, inini handina hembe dzemufi dzakasungwa dzandakachengeta. Hembe dzandinadzo ndeyadzababa wemukomana uyu wati agera wamasududza pasaidhi wamandidedza. Ndidzo hembe dzandinadzo. Zvikanzi hembe idzodzo imimi dzaita connection nenyekutsva kwedzimba dzemukomana uyu. Connection yacho ndeipi yandinayo? Zvakandibata zvikandirwadza kuti saka wari kureva kuti inini alright ndaita connection ndapisa hembe dzemukomana uyu. Komboni yese iyi dzimba dziri kutsva. Saka zvichireva kuti inini ndiri kupisa futi. Vari ivo vari kufambisa information yekuti amai avo ndo vane nyanga iri kupisa dzimba. Saka inini zvandiine nyanga yekupisa dzimba. Mukomana umpairwara pesa patsvimbo yanga iripo yanga ingorara pasi pemubhedha. Ko panguva iyo yakadii kusanduka. Gaura wewe ndokunzi pei $60 kana pasina ndipei 300 ndinobvisa chinhu kumba kwenyu. Ina ndozoti chinhu chacho chiri kubvisa. Semunhu ndisinei nazvo zvana Gaura handizvi kunyatsozvibhiriva handizvizivi. Ndakanzi kana musiri kuda 300 tipei $60. Ndabvisa $60 ndikafunga kuti zvinhu zvitsvene. Ndaanzi ende mutrapiro. Ndauya nepiro riye kusvika rabvaruriwa piro kesi rabvaruriwa svikana ranyikwa mubhaketi rakodzongwa mubhaketi rasimudzwa mubhaketi. Hanzi ichi chinyanga ichi ndo chinyanga chamandini nacho kamisisi kabva kupi? Inini musinzi muupenyu hwangu pandakarwara ndiri mwana mudiki ndonguva yandakashandisirwa mushonga ndofunga ndichitenderwa nyora ndiine 5 years. Saka muri kundiudza kuti 5 years
kusvika izvozvi ndine 60 years kumazuva yansani ndazvibata zvese izvi saka zviri kuita connection papi saka inini zviri kundirwadza ndezvekuti mbatya pandagara ndo pandinadzo pandiri ndikada kubhadhara rendi ndodzibhadharira pandiri kushifta ndiri kubhadhara motikari ndiri kudzichengeta ndotibatsirai futi mukomana nababa nembachya dzamakachengeta ndeuyo here iye munin'ina wababa wake munin'ina wababa wake nemakadzichengeterei idzi mbatya idzi nababa hatina kurambana asi chakanetsa ndechekuti baba apa mchimirai mirei ndovaridzive tsvimbo futi ndovaridzive tsvimbo iyi ndakaiona iyi saka inini handina kuziva kuti kusiyiwa kwandaisiwa hembe dzavasiya idzi netsvimbo iyi ndasiyirwa mutoro dzakatsva here pakatsva tsvimbo iyoyo yakatsva ukatsva magumbezi matatu ukatsva simendi ukatsva zvimwe zvimaredhiyo zvimangwendere zvavo zvakatsva nedhishi zvakatsviremo hamuna kana chakabuda nekuti ndandisipo zvinonzi dhoo rakatadza kuvhura saka tsvimbo iyoyo ndoyazomutsa kutaura kukusvika napokunzi inini ndakatoromba ndine nyanga yakapisa dzimba dzake uku saka inini zviri kundirwadza kuti dai ndakaziva aibatsire mbatya idzi ndisina uyu ndiyari kuti makapisa imba yake nenyanga mapedza kutaura izvozvizvi kuti mapedza here kutaura handisati pedzai izvozvizvi kuti tiwirirane titaudzane cheko hatisi nekuti ini ndakatobatikana kana vakanditaudza ndakatonoti ndikavadaira kana vachinditaudza avazive kuti inini ndakatsama saka handitowadaire musi wesande mwana wangu musikana akauya akati ndauya mama ndauya kuzonzwa nyaya yekuti nyaya yenyu yakafamba sei nekuti pese pazvaitika ngasi muroora akanomira paheji kuda kunzwa kuti ndiri kutaura ndichiti chii nemwana wangu ndakaseka handina kutaura handinadi asi chandakaita ndakaseka ndangoti hehe uri ndobva ndanyarara ndobva abva paheji ndobva aenda kune chimwana chimukomana chidiki chakadai handiziva kuti chine makore mangani akauya mama mwana uyu ndewangu ndikataiwa muzukuru pachaiuya ndichichibikirawo tikauya chikati ndine nzara ndochipa chikafu ndikazongoona chimwana chii chakurambidzwa kuuya musi wemandi chaiwo kumanheru muroora audzwa nyaya yebasa zvikanzi ndiri kutya kusiya mwana uyu nokuti mwana uyu anozopiwa poison isu tine nyaya dzekutsva kwedzimba apa pakutorwa zvepoison zvese zvikuwani zviri kutaurwa saka inini zviri kundibata zviri kundirwadza kuti mbatya ndiri kuchengeta tazvinzwa zvakakurwadzai shuwa ngatinzwei mukomana wachitaura mai vako unovaziva here mai vangu ava ndinovaziva kunzwa nyaya yavainayo iri nyaya yavo yavainayo inyaya yakanaka chaizvo inini ndinofara chaizvo kana ndichivaona ndakasangana navo pasaidi munzira pamashaina apa pavanoshandira ndakasvika ndikavabvunza ndikati mamuka sei mai vaitamuka mamuka sei ndikati vamuka sei vamwe kwanzi aiwa vamwe hatisi kuziva kwavari ini nababa vako takatosiyana indaedza kudzoreredza chi vaviri bhozi pane kamukomana kamukadiki kadiki akakutoenda chikuru ndikati aiwa dei madzokerera namudhara kwanzi aiwa unozvikwanisiki asi kuti iwe uchikwanisa kutsvaka chi vana tete hakuna vana tete here vanokwanisa kutsvaka chi vanhu ndikati aiwa paright vana tete varipo ndobva ndatsvaka mari yangu ndobva ndafondera vana tete ndobva ndavakandirawo mari ndobva wabuya vana tete nana mudhara vaya ndibaba munini vakasiyana kuna nababa asi vamwe chete kuna mai wangosangana kuzama saka ndobva ndavakukurudza ndobva wauya ndobva ndauya navo pabasa pavo ndikati mainini vanhu vaya vauya vese avo vandimaona kwanzi taona kuti right saka mangwana ndo patinozoita dare rachona muzouya kumba tozotaura nyaya dzenyu handiti taida kuti vanhu vadzokera vana vakudi vakure vaende kuchikoro zikanzi apa right ndobva ndaenda kumba ndasvika kumba kwekuenda ndakagara navo vana bamunini natete tete vari apa bamunini vari apa ini ndiri apa ndobva ndafona ndiri pakati pavo ndikabva ndati kuna mainini ndikati mamuka sei kwaitamuka mamuka sei ndikati komainini tachikumbirai katasvika vanhu vakatoungana vari pamba panapa zvikanzi handiiti zvinhu zvisina basa hazvindikwanisi kundipa chikafu kuti ndidye chikafu izvozvo zvinhu zvenyu izvozvo ini ndiri kutoda iwewe handisi kuda baba vako saka mudhara akabva angosumuka ipapo nebhegi rake nebhegi natete vakabva vati vatoenda ini ndakatoona kuti ne handichakwanisi kuti ndipindire nyaya iyi nekuti
mainini apa zvavatotaura apa mudhara akutofunza kuti ida kutodanana mainini. Saka mudhara vakabva kungopomuka vakabva kuti paini yezvinyango kumufonera kana kuti ase haatombodai anotodaira foni kuti ndiani pandotaura kuti ndiri nhingi kuti hakutseke mani ndakakuza kuti ndina hama ini anoona handina hama handina kukama newe usamufonere pafoni pangu handinoona. Saka ndobva ndati right pane imba imwe yandainchivaka ndiri kumba mainini vakabva vasvika pamba kwazi imba yakuvaka yeihombe dehongwa ihafura ndikati no rekedzai ndikuti ndikuvaridza ndikuita zvo zvaita zvazvizokyakiya zokyakiya asi mainini vakabva vati alright ukapedza kuvaka imba yako wouya wazondivakira imba yangu ukaregera kundivakira imba yangu yako ndiri kuitiriza. Ndakatadza kuziva kuti vari kuitiriza nei imba yachona ndakatadza kuziva ndikati zvakanaka mainini atobva ndanyarara ndobva ndafundira baba ivo ndivo vakatondipa nhamba ndikafundira baba ndobva kuti asi ivo vakuda kundivakira imba ndiwova murume wavo here handimona. Saka ndabva ndatoona kuti woda kutomutsa imwe nyaya futi ipo papa vagare pane imwe ndikabva ndapererwawo ndikati ini handichakwanisi. Saka mainini vakabva vandipikira vakati iwe tichakuona kwauchasvika hapana chinhu chauchakwanisa kuita mukati meupenyu chauchabudisa mukati meupenyu. Vakandipejera kudai ende zvino nyangwe kuenda kana kumasango kana kupe hapana chiri kumbofamba ava vari kutaura. Saka ini maindodii manje handina simba rekuti ndikwanise kudii asi ndakanguti ndakangozvinyararawo samai ndikangoti ndiamai hamini upomo wagumu ndobva ndangonyararawo. Saka neno zvinhu zvinondirwadzawo mukati mumwoyo wangu bcause ndini ndakatsvirwa futi nevana vakasva ndevangu vana vacho handimona. Saka ndakatadza kuzivawo ipapo kuti zvinofamba sei amasonaaa. Saka iwe uri kuti mainini muroyi here? Aiwa handisi kuti mainini muroyi asi mashoko avo anotaura kuti mukati meupenyu hwako hapana chinhu chauchabudisa mukati meupenyu. Izvo ndiri kutoona kana izvezvi kana mari yachona hatinayi haisi kutombowanika mari haisi kutombowanika hapana kana chinhu. Ava vanhu vari kutotaurirawo kana mashamwari angu machiti kuti hapana chinhu chaachabudisa mukati meupenyu achangofa akadaro ndikoi. Saka handisi kuzivawo ipapo neniwo zvinhu ndapererwawo kuti mai ndodii manje. Saka ndakatadzawo kuzivawo kuti ndikatauriraniwo semwana sekutaura kwavo kanga vachiti mwana ndiri mwana ndiwo vakati ndimainini vangu mudzimai wababa munini wangu asi baba munini ava munin'ina wamukoma wangu wamudhara wangu asi vakangosangana kuna mai kuzamu asi kwete kwandiri haiwa ndipo yakasiyana ipapo. Saka ndaedza kuti tigadzirise nyaya kuti vadzokererane vagarisane ivo pavakangotaura mashoko avo ekuti ndikudai wewe handisi kuda baba wako because baba wako havasi kurara mumba iwewe unorara mumba ndotoda iwewe. Saka mudhara ndo pakabva ngopomoka mudhara ndobva atoti ivo ndo vanitozivawo kuti nhamba dzacho zvese zvokuti vangakwanisa kuti vadi vabate mudhara vataurirane vawirirane nyaya dzavo. Ini ndakatoona kuti ikoko bheta ndibudu aimona. Kana uchiti vaiti vanoda iwewe vaida iwewe kuti nokuti unorara mumba saka vakuda zvokufambidzana newe. Vauda zvokufambidzana neni apo mudhara anga aripo natete vanga varipo vese vari vatatu vakangobuda kahwani vakabva vaenda. Saka ndikabva ndati ndageza nyaya iyi inini handichatodi kutombodzwa nezvazvo achatozi uzvinzwa here zvinotaura nomunhu vanzi amai vakanga vangu vachiti ivo ndotoda iwe baba vako harare pamba kuita murume ndozvanotaura pano pavaichitotaura saizvozvika vanga varipo vanhu vanga vatori vatatu iye mudhara wacho natete neni nevadzimai vangu vanga vachiita basa zvavo vari pasaidi asi vakangoona mudhara achingosudzawo mabhegi ake achitodi kombatya idzo dziri kumba idzi mbatya dziri kumba. Inini pakudzokererana kwandachida kuti vaedze kudzokererana bcause vamwe vanhu vanga vasungisana kumapurisa vaisana mumotikati asi kumapurisa izvo masungisana kumapurisa tombozvifiriza bichana tozidzosa vanhu vanosungisana asi vanhu vachigara vese pamwe chete chinhu chatechida chiri kuti vana vati vakuya. Saka vakabva vamhanya neyavo yavakazomhanya nayo hatimaona manje vanoda inini apo tete varipo apo bamunini varipo bamunini vakangosumuka ipapo ndobva vatoenda. Saka indakatanga kutoti ini hapasina pandikaita zvokuti dai papachibvira kuti pane fonika tete vaigona kubvunziwa tete naivo nangire vacho munzwa vega muchitaurirana muchiisana
tete vanogara kwekwe. Ini ndina ndakavatumira mari kuti vauye. Nokuti ndakataura namainini. Mainini vakati asho iwe waita mwana hakuna vanhu vakuru here kwauri. Ndikati hakuna vanhu vakuru kwauri here vana tete. Ndikati tete varipo. Saka ndabva tataura natete. Ndikati tete regai ndikupechi mari muuye. Vakauya vakagara pamba pangu ipo. Andi mwana vakaita 3 days vakagara vari papo. Saka ipapo pakuzokurukura ipapo kuzoti tete vanhu vava vaungana chiuyai kamainini mutaura mutaura nyaya dzenyu muri mega mega shamwari tsvimbo iyi namai ava yakazotsva iyi yaive yababa mbiki wako right. Tsvimbo iyoyo ini ndakagara nababa pandakagara makore anebhosi ndakagara navo makore atiwo, asi tsvimbo handina zvangudi kuiona. Ndobva tazosiyana namudhara nekubuka nawo kwatakaita nawo kuti namudhara maona mati ndobva ndaendawo kwandakaendawo. Saka mudhara pavakazonotsvakana nane namainini vanga vari vese. Saka pavakazosiyana futi vanga vangorichi ini zvetsvimbo havana mududza, vakandudza nyaya yehembe kuti hembe ndiyo dziripo. Saka apa pakazotsva manje kwaitsva kumba kwangu ndiko kwatsva kumba kwangu panyaya kutsva. Pakazotsva manje kumba kwavo manje kuchotera kumba kwavo. Mainini vakazouya kwandiri kwanzi tsvimbo yababa vako yatsvira mumba mukicheni. Ndikati ini mainini imi hamuna kundiudza kuti baba vaniswe, makadi kuvaudza musuya pavakauya pavachiti kugadzirisane mudzokererane muite chinhu chirwani. Ndipo pamaifanira kutaura kuti baba vako vane tsvimbo nini handiti ndizvo pamaifanira kutaura. Apa makataura nyaya yehembe chete ndizvo randichiziva. Saka izvi zvava kutaura kuti nyaya yetsvimbo aiwa musachataura kuti baba vako itai kuti ndenyu bhozi yakari mumba menyu imi ndimese munozivana muri 2 pakati penyu munozivana muri 2. Saka imi chingutaura nani napamunini wachona mugadzirise zvinhu zvenyu mega. Bhozi inini ndatobuda uko handichatopindi, bhozi ini hachapindi. Bhozi mudhara yezvino kuti ndifonere nhamba yangu anotovhunza kuti ndiani. Ndikangotaura kuti handina hama ini mani usafone shamwari. Saka ndakatoona kuti bheta kungosiya zvakadaro hapana zvatingaita handimaona. Saka vanga vachida kuti utore hembe dzababa wako. Hembe dzababa ndio zvandikureva kuti hembe idzi manje takasiyana mutupo. Iye mudhara wacho ndakatomufonera akati shamwari iwo kana uchiziva kuti wava murume wacho iwewe. Bhozi nyaya yakatombogariwa dare kukomboni. Kukomboni ndobva kwanzi saka imi zvamoita manje mitsutsvaka imari. Mukatsvaka mari mochienda nemukomana mochienda kumusha kwemudhara uyu. Bhozi kuna mukoma wake aripo kumusha ndokudzivirira Slovera. Saka mochienda kumusha ikoko. Avawo ndizvo mamiriro avakaita. Ndikati alright imi mukatsvaka mari chaini. Saka foni ndandichine foni ndobva ndafonera mudhara. Mudhara akati shamwari ukangobata zvinhu izvozvo shamwari toona zvingaite ende ipapo pakaita zokuti foni yacho yakarasika baba zokuti ide papa nevamwe vanhu vandairatidza maodhiyo achona aitaura namudhara vaipenga zokuti haikona handimaona ma zokuti hatitombotakudzani mushe hatiwirirani. Alright chiregai ndidzwe kuna ivo mai pazvinhu zviripo zvakasiyana baba pane ine chii? Pane hembe dzavo nemaplates. Hembe nemaplates. Hembe nemaplates netv dishi racho ndiro rakatsvira nebadza nekamwe kasituru kawaigarira ndo zvakasara. Zvakatsva zvii zvavo? Kwakatsva tsvimbo kukatsva iro dishi randikutaura rachirungu rakatsva nderesimbi asi rakatsva rikaita rikasara. Ratsva dishi iro nezvichiredhiyo chachirimo nechimwe chitivi chidikidi chachiripo chakatsvira imomo nezvimwe zvimatambo zvemagetsi zvakatsvira imomo zvavo. So imimi yezvino pamba pamunogara munogara pamba pakaita sei? Ini ndinogara 1 room yangu. Hembe dziri pai? Hembe dziri imomo ndo mandaidziisa. Idzi dzakatsvira mukicheni. Izvi zvakatsva izvi yange iri kicheni nebedroom. Saka kicheni ndo yakatsva. Ndiko kwasara bedroom. Iye zvino mune mwana mukomana? Ndine kamukomana karipo kana 14 years. Karipo kana 14 years. Handiti kamwana kababa yako? Kasengedzei mutoro iwoyo? Ndoko kasengedza mutoro, iwo mutoro wakarema ini ndinaye pamba ipapo. Ndoko musengedza sei? Zvatoti kusengedza mutoro achakura
achakura. Hembe idzodzo pasina ndaro takataura naye rinotori rombe zvaro. Murume wake mhoku ndakamufonera pano nefoni yangu iyi inotoriwo stupid zvacho. Hapana zvababa varipo. Ndakatozoitawo kumuratidza kuti munhu wakuda kuitira izvozvo haasiri iye. Ndozotanga kudzoka kutanga kutaura neni zvakanaka. Takazotaura kusvika ataura kuti ikoko vamurungweni nama yavo andimona anototaura mashoko akatoshatawo pamusoro padzimai vacho vaitozvidzwa ti pafoni pangwa atoita kwanzi mai vakandisungisa kumapurisa ndikarara muchitokisi. Saka ipapo manje ndokunga chitokisi kana usati wachirara unozotsama kusvika pekupedzisa. Ko kuti mutore zvinhu zvake munopa muridzi wazvo hamuna kurambana kuti mukwadzi haatozikama. 6 years ndichichengeta zvinhu izvi ndichichengeta semunhu kwemibudai kamazviri muende penyu apa ndepangu pandakazvitsvagira kaiti apa ndipeipa makazvitsvagira pandazvitsvagira inini ndopandakasimbatedza handidzisiye nokuda kuti ndikadzisiya mbatya idzi ndichasimbapatedzi mangwana dzizozvinzi akarasa mbatya dzangu akandibira mbatya dzangu. muramba hamugari nemunhu hamusi kufambisa kwanzi chiisha mari mvura mungureva kuti inini ndorasa vana vangu zvokushandisa mvura iripanzako iye aramba vanake atobatiswawo zvake mukuzvidii. mbatya idzi takanga tisina kuramba pavakasimuka vachienda takanga tisina kuita sekuramba ndopandakaramba ndiinadzo ndichifunga kuti vachadzoka haasi kudzoka ende unomudzosera ndinodzirasa mumvureni. Mvura izvozvo ndo zvandotokukurudzirai. Muri mukadzi wake musina kurambana handiti iro irombe rakupenga nenyika handitika pati pamune muchizvirasa mumvura handiti ingozi hombe yamune muchitsvaga. Ngozi isinei nechekuita nemwana wamakabereka naye. Ngozi ine chekuita nekumusha kwenyu. Murume uya kana akudzoka hazviite sekunge ndiye akanga akakutadzirai. Anodzoka ngozi. Handiti ndokusaka ndati ini mwana mudiki 14 years. Handiti anokura kusvika paanoshandisa njere dzake. Handitika paunomutoona kachamari zvinhu zvababa vako izvi handitika anozviramba kana achizviramba but ndiye weropa manje ndiye anogona kuzochiita zvaanoda nembatya dzani. Zvangofana nemunhu ukapuhwa mbatya pakugoviwa kwembatya parufu paya handiti umwe anongotambira chetotosvika ototayawo zvatopera. Tiri kuedza kuda kukubatsirai imi muri kuti ndindakapatsvaga but mbatya idzi dzodai makadzisiya kwakanga kwakatsvagwa naiyeye. Zvaiita here pandiri kuda kuedza kubatsira ndikuti mundibatsire ndepekuti isusu tichisimuka kupurazi kwaStuart takanga tisina kukonana. Zvatanga tisina kukonana zvaiita here kuti mbatya dzawo zvese izvozvo takazvinzwa kubva musi wamakatanga kutaura zvekuti sei makazenge muinadzo mbatya handiti uyo munhu uyo wamakagara naye makagara nemunhu wamakanga musati matoziva kusvikira abve pamuri makagara mese kusvika kubereka mwana musina kutombodzidza munhu wenyu kuti mumuone kuti munhu akaita sei. Paakangoona kuti zvaita kuti munhu uyo anoda kugara achitenderera imi makazoramba kumutevera. Ndodambudziko ramakaita makaramba kumutevera. Ndovari kuti agara zvaitwa mapurazi zvamuri kutaura zvekuti agara achitenderera nemapurazi kuita mbiri yekuti ndinaenda pabheni ndina Karapo futi pakarurwa paRilford pajeke pati pamene pasara muno muchegutu pakendipeka patinaripo iri history yaari kutaura isina nezvainenge ichireva
nyaya yatiri kutaura ndeyekuti hatisi kukupai mhosva yekuti sei munadzo mbatya dzakukushungurudzai kuti muridzi wadzo ari kukuratidza kuti haana basa nadzo. Handiti mapaona makunjataidzwa nevanhu vachitaura zvisina basa pamusoro penyu pamusaka pehembe idzodzo. But imimi manje mune mwana wake munhu iyeye ane simba rekuti mukamupa akarasa kudai zvinhu izvozvo handiti zvaraswa nemwana wake, asi hazviri kuti zviitiswe mwana asati akuziva. Handiti kuti mubatsirike batai patiri kutaurirai, kana matadza ipapo zvakwamuri. Takanangana nenyaya yembatya murume iyeye matauriro andaita naye paponi paipai, asi munhu kuti munomutsvaga munomuwana papi atoda kuzikanwa nepaanogara. Murume wava ari kurambwa nouyo anga akupuhwa amai ava, amai vakupuhwa kumwana kunzi torai, mai ndo vakuda mwana, ndo zvari kutaura uyu, ndo zvari kutaura. Asi inini handakutaura murume. Una kutaura patatingatisiko. Asi inini ndikuramba kwete. Ndati mamunzwera ataura. Ndamunzwa ataura. Musazoti ndisu tazvitaura. Muromo iwowo ndamunzwa ataura. Asi inini handina kudaro. Saka isusu njere dzedu kufunga kwedu handiti hembe kana imi muchiripo, mwana aripo, mwana wababa ivavo, handiti ndiye bedza anogona kuzokununurai. Edza kutora zvinhu zvababa wake, TV haishanda, zvigweje kazvisezve zvisingashande vanochidii, chinogovewa. Handiti makagara chisingashande kubvirira. Shanda kare asi pane zvinhu zvamagesi. Wow. Saka itomboshandise sitakangotengawo yenu. Ndo mangozvisiya. Iye zvino imimi mune mwana wababa ava, handitika ndiye chete wandiri kufuka mheno musiya mwana muri kupaona anogona kuvanunura, asi anokununurai apa nguva yenjere dzinoshanda, kwete zvinane 14 years ka mukamuitisa chunhu chitema chamune muchitoita, nokuti hapana zvaanenge achiziva kuti zvii zvangu. Mwanangu wakura, baba vako hembe dzavo idzi pfeka hembe dzababa wako, handiti anoramba. Mwana wamazuva ano anoramba anotorawo taya kwamuri, maisa zvinhu mumaoko akanaka, zvaparadzwa nemaoko akanaka. Hapana chimwe chinhu chinoshamisa pazviri, zvihembe chete. Mukaona munhu anoti akagara pano osiya hembe dzake, kureva kuti akasiya hembe makawanda. Munhu iyeye ubata futi wakawandisa, dai angarapa tichimutaurira murume wenyu. Saka idzi hembe idzi muri kuti inini ndonoramba ndiinadzo, idzo dzine kurema here uku kwanga ndanga ndisingazivi. Kurema ndekupi? Iyi nyaya yetsvimbo kai. Kutsvimba tiyakatsva naya mai mabhuku andangu, izvi zvese zvekutaurisa zvinde zvangu, ifoni yotsva, handiti ndo yanga ichirema pazvinhu zvangu. Foni yarema yabva yatsva iyo nekurema kwayo. Kondotye kugara nezvizvizvi indiinazvo. Imi pfungwa yemamu inayo ndeyekuti chii? Inini ndasina pfungwa yekuti ndizwe, inini kutoya kunokurewa kuti ndoda kutobatsira. Isu hatina mabatsiro ekuti tingatichitipaika zvinhu zvacho, hatinei nezvedu. Hati isusu pfungwa yatinoda kukupai, dai murume uyu anga achizika moti anogara parogeta kana palambona achisingade kutora zvinhu zvake muchimuziva paari. Mapurisa edu aya ndo basa rawo. Ava mapurisa edu ndo basa ravo. Ndakatora zvemunhu akafa kunonzi kuSolitude Range, kurodhi yeZimplets, kuMondoro, tikanozviisa kuWhite House. Kwai kuna amai vaitwa vachapfekenura mbatya vati takazviburutsa. Izvozvo vakazviisa mumba, zvinhu zvari kuzvikoro vari kuzvipukuta zviri mumba. Dai murume wenyu imanga rokunzi anozikanwa, imamuziye pari.
dai angazika moto anogara apa izvozvi taikuzotsvagai mari amai mapurisa edu anomupa hembe dzaningi tauya baba ndimunesoso mbatya dzenyidzi zvino murume uya aitaura kuti makadzitorerei mamusingazvinzi ataura pafoni muzeyama aitaura kuti vakadzitorerei hembe dzangu kwavakabva kwandakadzisiya irope rakanga raenda kare ratungamira vasiya mukadzi nevana mukadzi pari kunzi budai mudzimba dzekampani akaona kuti handingasiye kambatya ndobva atakura mbatya akaenda nadzo achibudza kuti baba vanodii vanodzoka nanhasi sibati mbatya dzine kasikiriti dzakai masutu acho mangani maomero kuti amai kuti handingamboziva kuti taidanana takaparidza tichidanana maomero avari kuti amai ava dzine dzakarema mbatya idzi kurema dzinako havasi kuvanza ndokwatakaenda kwaipiswa kwaitsva mbatya kwekure kumbuni kwacho takaendako ava taikutsvagai ipapo mukane makanakirwa muupenyu hwenyu hwese dzimba ndakanodziverenga inini dzakatsva musi umwe chete 11 ya imwe ikatsva ndakamira kudai so ndichienda kuti ndoda kunoona kuti ichokwadi kwete kubatidzana inongorekana handitiri muno mungadai matobata moto izvozvi kungobata moto vana veundimo nemana wekutsva ndakaratidzwa majaketi evava kunzi pano pakatsva vana ndikaratidzwa majaketi akatsva evana kutsva vana vakapfeka mningi kwete kuti vanobatidzwa moto nemunhu ayo kutsva saka nyaya yanga yakaoma zvisingaiti saka ava amai ava ndiye umwe wacho akazonzi nen'anga imimiwo handiti maona saka ava manje ava netsvimbo yakatsva iyaiya vakaudzwa tofunga kunzi murume wenyu mubatya tsvipo zvakazodini saka munongoziva n'anga kana dzazoona pakadaro manje simba rinouya ndopabasa pacho saka habenu amai titiudzai pfungwa dzenyu imimi kuti adzawaisi zvikadai ndinenge ndabatsirika toona isusu kuti zvamuri kutaura kuti kana mazvitaura toona kuti zvinopindika sei neumambo izvozvo aiwa inini ndiri kurwadziwa pandiri kurwadziwa nepokuti izvozvi mari yandiri kushandisa mari yakatorwa 60 years nen'anga imari yaifanira kunotsvaga zvechikoro zvemwana uyo handiti nhasi uno ndatsvaga mari ndauya kunoku handiti ndabhadhara kunoku inini ndichaitsvaga mari ndaitsvaga mari sezvo paipamakatsvaga pamakataura navo makautsvaga mukati pakadoma patosvikana taenda nokuti nini handingaremedzwe nezvinhu zvasingazivi just izvozvi mukana mukazvitarisa izvozvizvi handiri kuona kuti mukomboni macho munhu wese aringoti inini ndii ndakapisa hamusiri mega makanzi makapisa zvo muya mukaona maita vanhu vanenge vakuita izvozvo uyai mhan'are kuti vanhu havari kunditi zvakati inini ndouya ndichimhan'ara iwo kutanga nekutaura kuti ndii ndakapisa wacho atori munhu here achiti ini ndini muroyi wacho shamba ndozvauri ini ndini muroyi wacho kubva pakatanga kutsva tsvimbo ndini muroyi wacho ndini ndapisa imainzi mapise chikwe mambo ndini ndapisa imba yake ndatovaudza kuti ngatifambei tinzwe kuti moto handisati ndazvinzwa moto wakatanga imba chaiwo kutsva moto handisati ndazviona kuti imba inobvira yega ngatifambei vari tu murume nemukadzi ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi yemukomana iyi ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi dei ndandichiziva kuti ndine moto uri kupisa uyu handai kuti ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi saka ndozvaakataura ndakatotaura inini ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi akati horaiti tazvinzwa aiwa tine muprofita watadeedza aiwa tichaenda svikana nanhasi imomo tichaenda svikana wanditi hanzi inini nababa ndinoziva nyanga iyi yaningirikini yapisa wari ndomuitira utsinye nhasi ko pandaimbomuchengeta apa achirwara ndakadimuitira utsinye wake zvekuchengeta achirwara kana akazvikoshiwa ndozvinoita munhu weblack izvozvo munhu anokanganwa asi mangwana anosvika sekuzvitaura kwamuri kuita ikoko mangwana anodii anouya iwewo bhururiyo kana wakataura mashoko iwayo kuna maya
mashoko ekuti imimi ndiani akanga aripo zvichitaura arikubvunza iwo paakataura kuti tsvimbo yatsva tsvimbo iyi mukuzivana nababa kuti imimi ndimi munozivana mapisa neimba yangu mukadzi wakanga aripo uyu saka mukadzi uyu anga witness kuti murume wake akataura kuti tsvimbo yenyu yapisa imba. Inini ndakanga ndaenda pamba pawo ndichitaura kuti toita sei zvinhu zvatsvira mumba izvi ndezvake nekuti inext door toita mungano mutsvairo mukadzi wake anga aripo iye mukadzi wacho akatotaura kuti munhu wamurikuudza mashoko aya muri kuziva kuti ndaamai akati handinei nazvo ndizvo here tati ndizvo here mukatotsiura murume wenyu nekuti ava vakava nehasha saka ndinoda kuedza kurerutsa mukunzwa here amai tinozviziva kuti zvinhu zvakaoma but ndikutofara kuti muri munhare zvenyu pakutaura kwenyu ndiri kuti inini baba vaita hasha dzavo dzekuti imba yatsva nekudini handiti mashoko ari kutaurwa namai vakataura here imombe nehwai hwai kwamambo mombe kuna amaiva amai havana ngourovi ndo vauya zvavari kutaurira kuti dai ndakanga ndiri ndanzi ndaroya ndikuziva kuti ndaroya ndikaendere ndichiti hwadziwa kuti ngatiendei tinotsvaga n'anga yekuti tione kuti imba inganzi imba yabata moto yei saka makaona ini ndakati kuuya kwekwe ndakabva ndangouya puno one time ndichitsvaga kuti vanhu vanonyarara sei mupurazi ndikabva ndakupai n'anga nedrumas media ndokwayanga iri ikoko ukaita hasha uchidambuka makumbo ukadambuka makumbo inini ndaida kuedza kurerutsa handiti ivo vakasvika vachiti tsvimbo yababa vako ndoyapisa dzika dzavo ndipo vakakuonana ipapo vakati tsvimbo yababa vangu munozoita vanhasi ndiyapisa dzimba dzangu kwenini ndakambotaura here kuti tsvimbo handiti ndopa vakatanga kunetsana ipapo kubva ipapo ini kuti ndinokaitwa vana vangu vakabvira vari magumbezi vana venyu pavabvira vari mumagumbezi ndo incident yadeedza vanhu ando zvaitika nezuro unere imi mimba yenyu payakatsva niki munoona n'anga dzedzani kutaura padzinenge dzakuita basa dzinowana simba nemashoko anenge achitaurwa nevanhu handimapanzwa museapa vatungamira kunanga mai vachona huroyi kuti tsvimbo yakatsva iyayi ndimazopisa imba unganoti imba kana ndichipisa imba ndinganopisa imba ndichipisa neyangu uroyi wachona unenge uri uroyi rudziyo so kana akataura izvozvo anobhadhara mombe 300 US kuna amai avo obhadhara hwai kuno atitaure mashoko akashata anogondora kudaro Vanhu vapera panze. Vanhu vapera. yeah.